Ndiriyo pano nenyaya yangu yakamira sekudai. Ndingangoti kumaraini kwatiri kugara. Ndine neighbor yangu ine zvipfuyo. Saka anongorega zvipfuyo zvake zvingouya zviita zvazvinoda. Either ndikasima muriwo ndinowana pasisina. Hautonyudzi zuva. Saka ndingati sekugara kwatakaita. Takagarisana zvakanaka. Ndakatanga ndichamudedza ndofunga ndakamudedza 3 times. Ndakashedza mukadzi wako shamwari uyaone zvekuita huku dzako. Ndandasima muriwo. Vatoti very sorry. Ndobva dzazoya futi. Pandati uona zviri kuita huku zvinoita iri pakugarisana. Ukada kutarisa kumba kwako haurari nenzara kana ndine muriwo tinotopanana. Ndobva ati iwe shamwari iwe uya kumba utaure nyaya yako uone muridzi wadzo. Ina handina huku. Vachireva baba. Naizvozvo zvisinei ndakasara ndakatogara pasi pemuti bva ndaona baba wayo achitopfuura. Ndikati maswera sei? Tarisaiwo muone zviri kuita huku dzenyu pamba pangu. Ndobva wati ndikati dai mazama kuvharira. Ndakutongana 6 o'clock nekuda kwekuti mavhurira huku dzenyu zvinoita here. Zvikanzi ipapo panonitsa nekuti sora ndere green. Ndoadhasira ipapo. Ndohandaenda kumusha ina handinyanyi kugara pamba sitereki. Pamba pangu panogara wana. Ndakatobva musha nemamwe masidzi mandasima ipapo. Iye mumwe wangu vandatomupawo mamwe mashoma. Zvisinei atosimawo ake haana kutora nguva arohwa nehuku. Ndobva ndavashedza ndikasvika pakuzofona. Ndatsvaga foni nhamba dzababa wokumaraini kwedu amamini. Ndobva ndawafonera kuburikidza nehasha ukati dhondo ari ndikusvika papi ipapo. Asi ndakangotora 3 days mandasuduruka. Ndaenda kumusha ndadzoka futi hapasisina. Nenyimo dzanandatofukira hapasina. Matoke akujambira chibage iko zvino. Nehasha dzananga ndinadzo ndakaona kuti ndiende kwaari. Kana kunomumhoresa semunhu wandinosira vana vangu handisi kukwanisa nezviri kuitika pamba pangu. Asi wedra ndakangoburitsa kuwana kwangu ndakatoti saka muri kureva ndiri kusungikana pamba pangu. Sekusungikana kwandaita ndichirocha. Pandanyarara ndakadaro. Zvakadaro ndakapinda murodhi kuti ndiende kumba kwababa wedu wemusha. Ndobva ndasangana nemumwe munhu zvikanzi nepane nguva hawabati izvo zvavakukumba. Saka nehasha dzananga ndinadzo ndakasvika pakutsvaga wamakini. Ndobva ndasangana nawo murodhi pandawaudza nyaya iri kuitika. Ndopa wakazonditi unokwanisa kudini kuuya. Right, maita zvakanaka. Amai vacho vari pera? Wari. Sumukai amai tinzwe zvakanaka muhofu. Uya tinzwe mai. Timbogadzira nokasira. Taura isari ntinzwe. Kasike mama ngwadza pera. Makoni. I'm sorry, Dad. Tinoitwa Samantha Makoni. Ndauya nehuku dzangu 4 huku dzaigara dzaigara muchikeji padzaigara. Nekudaro ndakazotora dzimwe huku. Ndandine huku dzaidarika more than 70 huku dzandakanga ndinadzo. Huku idzi dzaigara mudanga. Ndakagara gore ndikatosima muriwo wangu mugarden. Mwe musi wakatokura ndisandatoutema kuti ndiudye. Ndakasvika ndichibva kumasuwe parohwa nehuku. Asi huku dzakarohwa ndaita sei? Handazoti huku dzangu dzakanga dzaita sei? Dzakavharira. Ndakagara. Then this year ndofunga ndaivharira huku. Pazvakadaro vanhu vakasima mbesa dzavo. Mbesa dzikabuda ndakavharira huku dzangu. Mbesa dzati kurei ndopa ndikati ndozvokwazi akwanisa sei kudya mbesa kana kutsvara mbesa. Ndege ndita sei ndibudise huku. Ndikabudisa huku. Ndabudisa huku kudaro. Ndakagara ndikagara kudaro. Wakazouya mai vachiti huku dzikuita sei dzikutsvara. Ndikadzivharira. Ndavharira huku kudaro.
ndakagara vandagara saka baba ndandikavaudza kuti aiwa huku hanzi ndese dziri kudya semunhu pamwe anenge akangotorawo laiti vakabva vaburisa vaburisa huku dziya vachibva vauya kudaro ndopakati vauya kudaro ndopakati ini ndanoti hazvingandinesi ndanoti kuti unoita sei kunonesa rege ndine ndinonani wakauya kusvita ndabva kwamamina ndaona wamamina saka ndasira nyaya muoko mawamamina ndikati aiwa zvakanakai vachipedza kudaro ndofunga vakabva vakatisa nhasi mangwana vachibva mukirabva vaenda kumusha vachitozodzoka musunapa ende handisi kutoziva kuti nekuti inini pamusha wangu pane huku hadzichazi 70 ndikasvika pakutengesa huku ndatinoti huku dzizoita sei dzikuta pamuromo handisi kuziva nekuti huku dzikuuya dzakawandisa huku dzemumaraini dzakawandisa dziri kutouya pamusha Ukudzenyi nini pamba pamukagara inini pakareba sei kusvika pamba pamaya kuseri hadzikwanisi here kusvika ikoko kumba pamaya hadzinosvika ndizozoti dziri kudya saka wataura zvambara pamusoro pomubvunzo dzinosvika kumba pamaya saka mimi mukurambira huku here kana kuti mukuzvirambira pachii handisi kurambira huku alright pamusoro handichida kuti mimi makamira makadaro muri vaviri makadaro pamberi pamambo kadaro muri kuitei mubvunzo imimi mauya handiti ndizvo manzwa zvavataurawo kuti mimi musumukoko hapana kusumudzai kubva uko kwamamakagara ndeamai yavo muri kuti kudii nenyaya yacho nokuti pane mibvunzo imwe ingada kusechwa ka imi muchiramba ka imi makamira handi ndizvo ndo pane nyaya yekupedza chii nguva kuti kana vasina zvavataura imimi musina zvamataura kumushando kwamunogara chamene varipo pana pamamina mongodzokera kwamunodii kwamunogara imimi mochitaurirwa namambo kunoko kuti mambo pedzerere chinguva kupi kuno mambo pamusoro mambo road run harina bhero road run ihuku kana auri manext door ngawataurirana kwete kusungisana ndozvatiri kuti vataurire kuti nyaya yavo imbori papi iri papi kuti itaurwe haipo right chinzwai chairman munotaura henyu chatinotsvaga kugarisana zvakanaka naye kana motonga manje ipapapa mukwasha muchiti road runner harina bhero ihuku pamakomapo pane mwaka yapano nekuti Harare yese Chitungwiza yese iseke aripota nyaya yake tataura nezvayo yambvanzi huku haina bhero saizvozvi asi kekupedzisira muridzi wokudyirwa ndiye akazosungwa akazosungwa nechikonzero chei akazoisira huku iya poison ndobva dzafa huku ndobva dzaenda kumadoctors ehuku zvikanzi zvafa nepoison dzadyira chii dzadya muriwa dzakadya apa ndopadzakafira zvorova kuti akazoripiswa nhau yekuuraya huku huku yangofanana nechipfuyo chafanana nemwana chinochengetwa nemuridzi kana watsvaga chipfuyo chako chichengetedze kana usingagona kuchichengetedza usachichengete nokuti haufa kuti vanhu vasagare zvakanaka pamusana pembuka dzako kana kuti huku dzako kana mombe dzako saka tinokumbira kuti tive nerugaro rwakanaka imimi amai haisi mhosva yekuti toda kudambura musoro chakanaka ndechekuti maingoti mwangu sori huku dzangu dziri kudya hasi dzega dzine dzidzi dzanhingi nedzanhingi chege tinogara pasi chairman varipo vosvika voshedza vanhu vacho votsurwa munhu munhu ngachengete zvinhu zvake manguva yatiri zvine zvimatiri muno mamurokesheni zvoreva kuti kana waisa huku dzako ive nekeji kana waisa imbwa yako ivakira isajirawo kana pasina inotorwa inosungwa saka amai imimi hamufanira kuti kana makaita huku dzenyu 1000 kana makaita huku dzenyu dzakawanda sei ndidzenyu asi dzichengetedzei handi mapanzwisa musapinde mumwe kana ati ndatadzirwa nemwana wako musamupindirire zvakaipa mupindiriro zvakadini sori hamuna chamunobva handi mapanzwisa
nhasi kubva nhasi uchienda mberi vharire huku dzenyidzi moona kuti mangwanani kunongedzera here ameno mapanzwisa nai mai saka ndanga chikumbirisa kwamuri izvozvi ndisingazive chairman varipo amamina vamamina tamba wabhadharisa mombe yekuti vakaudzwa muti ane zvaamamina nanhasi hatamboziva kuti makagara pasina amamina ando akasvikapo zvorati vanhu maisvika pakutemana pamusana pehuku isina nebasa rese yekuti nhasi dzinofuma dzakafa nechirwere dzese asi munhu wakafa zvarova saka ndinokumbira kugara kwakanaka muchengetedze chairman iyi nyaya ndiyenyi imhuri yenyi ndofunga kusa kutendera kuti pane anenge achishora kuti haana basa saka ndinofunga kuti nhau iyoyi hamene kuti munoipedzawo sei tinoda kuti titaure nhau ine musoro iyi igare pasi ndengoti vana vanga vagare zvavo mune munhu ngachengete tunhu twake ndofunga mambo pamuri kutaura ndikupanza vaitawo zvakanaka vazomboonawo mambo vanga vasingavazivi vochisiyawo chegumi vodzoka kumusha vadzoka kumusha ndichavashanyira padzimba pavo zvanaka kuti ava vaenzi vakauya zvavo maimanje vasingafaniri kunge vachitotemesa musoro because mutemo wetauni vanouziva munhu anochengetedza chinhu pamba pake wakachida chakawanda ndiwe waifanira kurijusa kuti dzidzoke kana pa3 kana pa4 uchiziva ndo dzandogona kuti ndichengetedze muchirugu chandinacho chingatirigu fenzi zvinhu izvozvo izvo ndo zvinoita kuti ugone kuchengeta zvinhu zvakadaro zvakafanana nembwa imbwa ukairegedza ikainda ikanoruma munhu parodhi apo imhosva iyo yeye saka unobvumirwa kuchengeta zvinhu zvakaita sezviya zvinhu uine zvinokodzera kuti ukwanise kuti uzvichengete saka indinongodzokorora mashoko ataurwa namambo chengetedzai zvinhu zvenyu pamba pani penyu zvisaenda kudzimba kwevanhu ndatendaro ameno mapanzwisa nai mai amai manzwisisawo kana kuine vanhu vanenge vaita chairman varipo vati vachasvika asi kubva izvozvo amai itei kuti vati mugarisane zvakanaka nokuti huku dzose kuti musamhoresana wani wenyu akarwarirwa ipapa mautondangana huroyi undofunga ndiye ari kutema nenyaya yehuku vabva kuti ndowane kuti zvakati kutaudzana ikokuya kuita kuti isusu vari tipindire imuri vavakidzani handi mapanzwisa urwere matambudziko ndimuchasiyira navana zvino kana matadza kunzwanana nenyaya yezvipfuyo vana hamusiyirani saka ndinofunga kuti iyo ikai inenge yapera yakuda chairman nai vati vachasvika kumba kwenyu tinotenda asi chengetei zvipfuyo zvenyu